Nungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi irari mwezuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeLake Chivero, Warwick Farm to be precise. Uko kuri kuitwa makakatanwa. Tingati vagari venzvimbo ine vakatanga paland reform. Zvichireva kuti zvinezvi vane makore angangosvika 25 years vachigara nzvimbo ino. Azvisinei pabva pauya land developer anotaura kuti land iyoyi ndeyangu, ndakaitenga kubva kumurungu. Zvinhu zvakadai kunyanya kwakaperera guta reHarare zviri kuitika zvikuru. Takambokupai imwe yaitika kusaidi reSouthly Park, nhasi uno kusaidi reLake Chivero. Kukura kuri kuita guta reHarare, vazhinji vane meso ekuona vanoona kuti apa paita mari, naizvozvo munoziva kuti masitenzi anenge achiita mari. Saka makakatanwa akuitika aya haatishamise, zvagara tinogara tichizviona. Naizvozvo tichataura nedivi racho rigere panzvimbo ino, tozotaurawo zvakare newacho ari kudevelopa nzvimbo ino, tinzwa kuti nyaya iyi yakanyatsomira sei, kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo munzvimbo ino yatiri. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Ini zita rangu ndoitwa Comrade Ndabaning Clayton Matinyenya. Ndiri mumwe wavagari vari muno muWarwick Farm inova ine land dispute. Isu takapinda muno mune land reform program na 2000. Tagara muno takazotanga kuona ma-eviction muna 2019. Takunzi tiri kuinvectwa price rine private property. So zvatakaita isusu takazoenda kuma-court files kunotsvaga kuti sei taakuinvectwa. Ndo patakaona kuti muna 2003 mushure mekunge purazi ragazetwa 1st September 2000, General Notice 14A of 2000, purazi rineri pane munhu anonzi Nicholas Nyandoro ari kuclaima iye kuti akatenga purazi kubva kune the previous owner anonzi Tim Johnson. Saka zvadaro isusu tatarisa ma-court files takaona kuti panengori netsamba inotaura kuti pane kutengeserana nemashares, but hapana full transaction yakaitwa inoreflecta kuti purazi rakatotengeswa zvechokwadi. Hapana any other information iri attached to that letter. Inongori tsamba inongotaura chete kuti nemashares ecompany akatenga farm ineyi. So after that ndo pavakaita machanges kucompany inonzi Workshare Private Limited, ndiyo inoona purazi rineri. Purazi rineri riri under registered Workshare Private Limited. So vakabva vanobvisa varungu kucompany ndobva vaisa vanhu vatema kusanganisira iye Nicholas Nyandoro nevamwe vanhu vanatwa na Jonathan Samkange anova lawyer rakazingira kuvarepresenta kumakoti. Saka kuti Jonathan Samkange is the key person kana kuti the mastermind behind chitsotsi chese chakaitwa. Nokuda kuti one akaitwa director wecompany kuWorkshare Private Limited, then uchimirira futi company iyoyo kumacourts achiisa ma-application yekuti purazi ribviswe ku state land. Saka tikuti vadaro vachinja kubvisa vanhu varungu vachiisa vanhu vatema, vakabva vaenda kutrust zvakare. Trust ndo yaiona Workshare Private Limited, ndobva vabvisa Johnson's family ndobva vaisa Nyandoro's family. Izvozvo vaizviitira kuti purazi riapie sekunge ranga riri munhu mutema. So vadaro vaita those changes, vakabva vanoita deed of transfer ku deeds office.
asi deed riri kushanda is the same deed ra1986 raishandiswa nevarungu. Hapana kuzoita change of deed number. But tikatarisa kumashure muna 1957 prazi irori futi rakatengeserwa richibva kune mumwe murungu richienda kune mumwe murungu, pakatoitwa transaction iri kuoneka iri kureflectwa futi padeed nemari dzacho dzakabhadharwa. Ndobva paita change panumber yedeed. Deed number yakachinja, but pa this transaction yekunzi vatengeserana hapana, deed raramba riri rimwe richete number iyoyo ya 1986 3919 of 1986. Saka tiri vari kuramba vachishandisa deed ra1986 up to now. So vadaro what they did ndozokuti vakabva vati zvakaitwa muna 2003 ndobva vagara 10 years kusvika up to 2013. 2013 vanoita an application ku High Court yekuti vabvise ma-endorsements anga yaiswa negovernment pa deed ravo. So vanoisa application iyoyo paine affidavit ranonzi Marius Dzinoreva, director acquisition ku Ministry of Lands. Anonyepera court bosi anotaurira court iyo kuti prazi parakaakwayiwa nehurumende muna 2000 rariri wholly indigenous owned farm, yet it was white owned. Kurauti ndo pakatangira chitsotsi. Anyepera court izvozvo anotaura futi zvakare kuti it's not government policy to acquire indigenous owned farms, of which is not true, because government haina limitation pakuacquire land, because land belongs to the government, and kana hurumende ichitora land inotora according to the constitution. Constitution iri pachena inototaura kuti haugone kuchallenge an acquisition yaitwa negovernment through the course. So Marius Dzinoreva anobva anyora kuti it's government policy to acquire indigenous owned farm, yet tikatarisa futi statistics dzinototaura kuti there are more than 500 farms ma-indigenous farms akatorwa neland reform program. Saka akanyepera court. Anyepera court kudaro vanhu vakasaitwa Ministry of Lands and Deeds Office, isusu we never cited pano anga ma-settlers angaripo paground. So hakuna akaenda court pane vanhu vakanga vakasaitwa vaifanira kunge vari ma-respondents inwa Ministry of Lands and Deeds Office. Ndobva pabuda a default judgment in favor of Warwickshire Private Limited. Judgment yakataura iyo kuti iyo praziri ma-endorsements ngaabviswe ngaapliftwe. Vakataura zvakare kuti prazi rineri it's private property, nokuti ndo chachiri chinangwa chevana ava kuti prazi rineri ripiwe title yekunzi private property. But isusu tiri kuti the constitution of the supreme law of Zimbabwe, prazi kana chigazetwa nogazeta maprazi ese akagazetwa according to the constitution, and the constitution is very clear panyaya yekugazetwa kwamaprazi. Iro rino prazi rineri it's one of the farms raka-itemizwa munonzi muschedule 7 an insertion to the constitution muna 2005 inotaura kuti yo all agricultural land itemized in schedule 7 continue to be vested in the state. Kureva kuti status title pa acquired land haichinji. This farm is state land, it's not private property according to the constitution. Chitsotsi chese chakaitwa ichi tinochiti isusu chakaviolate the constitution, plus tiri kuti whatever documents dzine inonzi Warwickshire kana kuti dzina nyandoro dzakawanikwa fraudulently. Nokuda kwokuti as we speak now takakwanisa kutsvaga Tim Johnson tikamuwana. Tim Johnson anotori neaffidavit raakatonyora chiramba kuti inini handida kutengesa prazi because I could not sell state land. And according to the constitution 72 and 290, it's very clear inototaura kuti all agricultural land yakaakwayiwa nehurumende continues to be vested in the state, and that title haichinjwe. But tikushamisika kuti a deed rinova into play after a farm was gazetted, because atinoziva nechekuti whether une madeeds whether unechi kana farm rango gazetwa chete kana gazeti yatongobuda kuti this farm has been acquired by the government, whatever zvimwe zvese izvi hazvisisiri valid. Kutaura kuti isusu title deed haraizombova futi come into effect. Saka tikutaura kuti they are using a dead deed because paka akwayiwa government prazi rineri deed rakabva rava in effect. So vadaro 2013 vawana that order. Prazi rineri rakabva ragazetwa again 2014.
So what is vakangoita futi zviri simple vakangotora affidavit ramarazi dzinoreva necourt order ya 2013 yokuti minister aita mistake kugazeta prazi rakadeclarewa necourt kuti it's private property. Tiri kuti again ipapo court futi yakaita zvisirizvo nokuda kwokuti tiri kuti even kwakune court order ya 2013 kwakune affidavit ramarazi dzinoreva asi consenta kuti private inoerachi kuti riitwe private property. Tiri kuti izvozvo pangogazetwa 2014 the effect of the gazette yakabva yakanzura the court order, the affidavit yamarazi dzinoreva. So those things would not come again into play zvokuti zvinopresentwa again to the court. Nyaya yese yanga yatova level government yatora chinhu chayo chachegovernment yastate property. You cannot challenge acquisition. Those not our constitution. Saka zvavo zvavakaenda nazvo nevachitaura kuti hurumende yaita mistake. Yanga isiri mistake kwakwaya land iri kudiwa negovernment for land reform program. It's a mandate kuti vanhu vabenefit to the land. Saka vadaro vaendesa that application yavo yaiti kubiswe prazi rinoribiswe pa-acquisition. Ndo application yavakaita kuti prazi rinonga riitwe delisted pa-acquisition. So vakashandisa marias dziro affidavit necourt order ya 2013 tiri kuti zvinhu izvozvo zvazvadead futi. They cannot bring dead things into the court again. Ndobva pabuda futi another default judgment was chakasaitwa Minister of Lands haina kuenda kucourt. Ndobva pabuda another futi default judgment in favor of Warwickshire Private Limited ndobva prazi nofuti rataurwa kunzi ngari delistwe. And munhu akafacilitate izvozvo kwakwana ku local government munhu achiapply kuti prazi rinoribva kuMinister of Lands rekuende ku local government kuti rizoitwa subdivision ndi vaJuly Moyo ndo vakaita kuti prazi rinorikwanise kuzodelistwa. Zvadaro vawana court order ya 2018 ndo paakatanga kuevicta vanhu 2019. Tikuti the same year 2019 yavaevicta vanhu the minister angari kuMinister of Lands anova Mr. Mombeshora vakatonyora tsamba it's there yekutoti vanhu vari muWarwick vakagaramo nekuda kweland reform program since 2000 vanhu ava ngavaregularizwe ngavapiwe maoffer letter kuchinyorerwa Mashonaland West Province lands. Hapana chakaitwa, takaifollowa tsamba iyoyo, hapana chakaitwa, paingotsikwa. By then ikoko kuchinoikwa kuna vanoitwa Mrs. File. We went to her office several times. But tsamba iyi yakanyorwa imimi mukatonyora pamusoro petsamba iyi kuti let's discuss this issue. Tikuda kuziva kuti pamaminutes amakagara pasi muchidiscussa ne instruction yapiwa naminister kuti vanhu vapiwe maoffer letter. What was the outcome of that meeting? Hapana chakamaterialize, hapana chakabuda, vaingotsika chete. Saka tiri kuti situation yatinayo muWarwick munomu haisi nyaya inyaya yekuti Ministry of Lands yaifanira kunge yakatipa maoffer letter due there and then tadi tisina problem, but vakagarira mapepa, vakagarira situation. Chikonzero chakaita kuti Ministry of Lands isatipe ma title deeds inyaya yekuti pane chidhiri chachaitwa ichi chokuti prazi rakanga ratonzi ra private property. So nokuda kwokuti vanhu vakanga vatojikiswa mari vaita kuti prazi norinzi private property havaigona kuprocessa kuti vanhu vapiwe maoffer letter, but it is a disadvantage kwatiri. Tadaro isusu hatina kungogara chete, takaripota nyaya dzedu, nyaya yedu iyoyi yefraud yokuti mapepa ananyandoro they are fraudulently acquired. Takatoiripota iri kuofisi kwapo Nyati iri kunzi izvozvo yakaendeswa kuoperations kunana Commissioner Due kuti for further investigations. Tiri kuti zvakare madhidzi anyandoro isusu aainawo kana kuti eWarwickshire Private Limited takaongorora tikatarisa tikaona futi zvakare kuti pane zvima irregularities zvakawanda zviripo. One ane two title deeds, pane two title deeds ari po izvezvi. So taenda ku deeds office vaka acknowledge zvishua kuti hazvigone kuti pave ne two title deeds kura kuti pane chitsotsi chakaitika. Ndobva tava tichiti nyorerai kuti mutipuruvhire kuti madeeds anawo ndegenuine here kana kuti haasi nanhasi hatisati taona response. But chakaitika ku deeds office takaenda ku several times file risiri kuwanika rine madeeds eWarwickshire Private Limited takazoriwana musi uno. It's about a week now. So we are expecting kuti maybe vachatipa zvatakatarisa kuti verify madeeds akuti ndechokwadi. But the only challenge that we had ndezvekuti pataka approach one of the people ikoko ku deeds office anova deputy registrar ariko anonzi Chitu.
takamuti aiwa kweisusu hatigone kunetsekana nokuti faira harisi kuwanika. Isusu tiri kuchallenge madeeds ari kushandiswa kumakotsi akabatwa nemunhu ari kuclaima kuti it's private property. Isusu iwayo ndo atiri kuchallenge, hatisi kuchallenge ari mufile. Saka madii kuti auye nemadeeds aakabata auye nawo muaongorore kuti ndiwe here kana kuti zvakamira sei. Vakati izvozvo zvinonetsa, ndikavanda vabvunza kuti chii chinonetsa, because mimi ndimi munogona kutionera kuti zveshuwa zvinhu zvaari kushandisa ndizvo here kana kuti kwete. Ndivandampa a good example, ndikati ndivandamburitsira license rangu, ndikati ndikaenda kuCVR nelicense ndikati nditarisire kuti license chidhura here kana kuti hachisi, hazvifaniri kunetsa because ndo vanenge vakapa vanhu my license vanofanira kutongoziva kuti aichi chidhura kana kuti hachisi. Saka imimi muri kutadza nei, takupai madeeds atakawana mumacourt files akafailiwa naye Nyandoro wacho, takuratidzai ese munawo. Ko chitarisai iwayo tokuti futi uyai nawo mubva maongorora izvozvo, mumbosiyana nezviri mufairo, imboshandai nezviri kushandiswa nemunhu, mbozi kana riri license munhu anenge achitodhiraivha motikari achitonzi ane license, but kana chiri chidhura chinofanira kubva chaoneka kunzi chidhura. Saka imimi tikuti torai madeeds ainawo maongorore kuti ndizvo here izvozvo zvakanetsa. Saka tiri kuti again kudeeds office kune chitsotsi futi chakaitwa chakatonge chine vanhu ichiri chitoinvolvawo vamwe vanhu vekudeeds office kuti madeeds ake isisu kana tichaongorora nokuatarisa tiri kuti ane fake deeds. Tiri kuevhictwa nemunhu 1 asi entitled for this land because this land is state land. Tiri kuevhictwa nemunhu ane madeeds efake. Isi tiri kuti ndefake because tiri kutaura kuti deeds office takatoiratidza zvinhu zvinoratidza mafeatures aripo padeed kuti deed iri harisi rechokwadi. Saka tiri kuti taevhictwa kudaro 2019 minister vanyora tsamba hapana chaitwa, takaendesana kumakotsi. Taendesana kumakotsi, nyaya dzedu dziri kumakoti dziri kufamba zvakanaka. Unfortunately ndezvekuti we are being disadvantaged kuti vanhu vedu chaivo isusu the team yakalida invasion yeInofam anova mawo veterans, team yemawo veterans vakalida vakadhonzwa vakanojoina vanhu ivava vekwanyandoro kana kuti veWarwickshire Private Limited vapromiswa mastands. So vakaita yavanoti MOU yavakangoita nokuwirirana kwavo ivo without involvement yavanhu. Hapana chatinoziva, iyo ndo vanenge vachingotaura kuti takaita MOU nevatungamiriri venyu, but we were not part of whatever agreement yakaitwa. Hatizive zvavakawirirana kuti vakawirirana kuti kudii, because kana uchirepresenta vanhu panofanira kunge paine input yavanhu, but apa pana kana input yavanhu kuti kuratidza kuti agreement yavaita vaconsultawo vanhu, munoconsulta mastakeholders then pochionekwa kuti tawirirana here nezviripo, but avakangowirirana kwavo kumaofisi kwavaisangana amenoti whatever private meetings avaita vakuya nechinhu chavo kuti takawirirana maofeti, and maofeti achona anotora nemaofareta vane mapurazi kubhangeti uku. Isusu hatina maofareta, tinomirirwa nemunhu anofareta kubhangeti. Isusu tega tatadza kuzvimirira, isusu tatwa mature enough to kuti tizvimirire tega muno muWarwick nekuti tirimo takatopinda neland reform program. Saka tiri kuti vanhu vari kunzi vakaita MOU yavo isusu kwatiri haishande nekuda kuti vakaita agreement the wrong people. Vanhu vane maofareta vane mapurazi avo vafanira kugara kumapurazi kwavoko, but vari kuuya futi kunoko because vane mainterest kuti vada kubenefita paprogram yemastands. Tadaro futi tiri kuti we are being disadvantaged kuti vatungamiri wedu kubva kuna MP yakavhoterwa nevanhu, tina kansela akavhoterwa nevanhu, tina district chairman vese ava vakadhonzwa vari uku. Vanhu vangosara vavega, vangosara vamira nesu vamwe tichine shungu, tine zvido zvevanhu pamwoyo, ndisi tiri kuramba takamirira nevanhu, but at the same time we are being attacked nokuda kwokumirira vanhu. Tiri kusungwa nemhosva dzemafabrications, tikungofabricatirwa nyaya, tichingopiwa mafalse allegations, tasungwa pano nepano, taenda kumakotsi, tanowanikwa futi hatina mhosva pamba pacho tanovharirwa. Izvozvi tatine vanhu about 40 vakanga vakavharirwa kuremand for a month. So tiri kuti isusu politically, our political figures, our political representatives vakadhonzwa, vako kuchinhu ichi vakatopromiswa futi mastands, and they are the very people that are fighting against us. Tiri kuti Nyandoro pachake iye, Nyandoro anogara Canada, for your information. Nyandoro is not resident in Zimbabwe. Munhu ari kuturwisa muno maanotogara zvako content doko, hatogari muno muZimbabwe. Saka tiri kuti land inopiwa munhu anogara Canada ichiita disadvantage vanhu vanogara muno munyika. Isusu uya for Zimbabweans. Uye kuno kuchinonakidza ndechekuti vanhu vari muno they are totally ZANU-PF. Vakashungurudzwa vakanetswa vakadii, but havana kurasa musangano wavo unonzi ZANU-PF. Voting pattern
kuti vanhu vari muWarwick Farm haina kuchinja nekuda kwokuti vari kushungurudzwa vakaramba vari dedicated kumusangano wavo weSANU-PF. tiri kuti isusu vanhu vemuno mega muno muWarwick chete. I don't know whether kana zvichiitika kune dzimwe nzvimbo munomo hakuna opposition inoita musangano. Muno muWarwick Farm hamupfekwe t-shirt yeopposition. Muno muWarwick Farm hamunamirwe poster yeopposition. Takazviramba. Why? Because yaiziva kuti nyaya yedu iyi tikangota mix up neopposition nyaya yedu haizobuda zvakanaka. Saka takaramba tiri dedicated kumusangano wetu watinoda nemoyo wese. Ndibva taita close kuti opposition isa penetrate kana kuita infiltrate muno muWarwick. But above all that, still vanhu vari kungosafa, vari kungoshungurudzwa, vari kungonetswa. Tiri kuti izvezvi takapiwa my-eviction vanhu 8 vanhu vari kutungamirira program. Takatopiwa my-eviction kunzi tatakanzi kubva musi wa3 up to 6 March unofanira kunge mabuda. Tiri kuti kuinvectwa kwacho hatisi kuva influence iri kubva kune vanhu vatatakagara muno. Iri kubva kuma politicians andataura iwaya. Ndo vari kuita kuti vanhu dzingai vanhu ava nokuti ndo vakaoma musoro. Asi isusu kuoma kwedu musoro ndiko kumirira vanhu. Ndokuoma kwachona musoro kwokuti tiri kumirira ma-interest kuti vanhu vabenefite. Land reform program yakaya kuti benefite the least privileged people of Zimbabwe, the poor citizens of Zimbabwe. Saka migwagwa yavapo ndo vari kudevelopa land yacho. Migwagwa yayo ndo vari kuigadzira. Haisi kunanga nepane dzimba dzevanhu. Iri kunangana nedzimba dzakapanywa. Takapiwa mbeu napresident, ma-presidential inputs. Zvibage zvakarimirwa pasi. Vanhu vechigrade ava, these are devils. Matsime chaiwo anomwiwa mvura vakafusira. Chibage chacharimwa nevanhu chimwe chatosvika chekuti chakuda kuti chichitanga kupakata chakarimirwa pasi. They don't care. Tiri kuti marodhi ari kugadzirwa muno kana imi mukaona, these are highway roads, they are not street roads. Highway, and they are running achiendesa siltation kudhamu. Already izoti dhamu rakatovharwa. Dhamu harisi kushanda Lake Chivero nokuda kwepollution, nokuda kwesiltation. But they are not minding on that. Takanyorera Zimba Rural District Council, tikanyorera ematsamba. Vakatomboyawo imwe timu pano paground ikatokondema mazvimarodhi zvakagadzirwa izvo kuti zvimarodhi izvi hazviite, ende vakarambidza kuti hakuna marodhi manyowana anogadzirwa. Tiri kuti vanhu ava vakatoaloketa futi vanhu mastands. Vanhu vari kutovaka izvezvi. Kutovakwa muno mune vanhu vakapiwa mastands. Tiri kuti hamusati pane sewer, hapasati pane water system, hazvisati zvatomboapprove, hapana kana even stand number. Vakaverenga nhano, vakuita zvokuverenga nhano vosungirira pachimutapo kapepa voisa futi kana kuti zvidhina vopenda. Tiri kuti programu iyi hatitomboziva kana kuri kunzi yes they have got the papers ekuti vane development permit, vane subdivision permit, vane whatever they have, but tiri kuti the poor standards of roads dzaifanira kuti vakavapa vachina permit vatakanyorera tsamba inova roads rural council vaive vainspecte maroads aya. Musi uno ndakataura naengineer izvino haasi kudaira foni yangu, basi ndiye munhu anganzana kuti akataswa kuti azotarisa azoinspecta maroads aya. Tiri kuti mukapinda mukati you see disaster irimo. Kune chigireda chakatombonyora uko munonzi muwetland makatonzi papermit yavo pakatonyorwa kuti wetlands nzvimbo dziri kusiyiwa dzakadaro, but vari kutopega imomo futi vari kutogadzira marodhi muwetland macho vachitota violate again futi zviri papermit. Saka tiri kuti zvinhu zviri kuitwa munomu hapana kana chakanaka. Right, imwe nyaya ndanchida kuti ibude pachena ndekuti takaendesa nyaya dzedu kumakoti. Ndataura pamusoro pe-leadership yedu yakadefecta kunojoina vanhu ava. Ndiri kuti takabvisirwa nyaya kumakoti, ama-appeals atataita against my-eviction ekuti tievictwa muno. Nyaya idzodzo dzakabviswa kumakoti pachishandiswa isu takarejesa inonzi trust muno inomirira vanhu, but pane vanhu vakaita misrepresent trust vakati nyaya dzawithdrowa kumakoti netrust. Tadaro takaenda kujudiciary, in fact vakatanga kunyora tsamba kujudiciary mapurisa. Judiciary tsamba yakariprowa kumapurisa yangotaura kuti nyaya dzakabviswa neinonzi election 2000 trust, but there's no affidavit or resolution attached to withdraw. Ndobva tatoti kumupurisa iwo unobvuma zvinhu zvakadai so zvabva kujudiciary pasina personality, cases akawithdrowa nani kana zvikangonzi trust hapana munhu ari kutaura kunzi ndiye akawithdrowa, zvinofamba sei? Takazonyora isusu tega tikatoti judiciary we are doubting your system kana muchitiudza kuti hapana resolution, hapana affidavit attached to withdraw. Saka nyaya dzakabvisika sei kumakoti? Ndo pavakazotinyorera isusu vachitipindura into detail, vakatipa email yakashandiswa kubvisa nyaya dzedu kumakoti. Tiri kuti even email yakashandiswa kubviswa nyaya kumakoti dzichinzi nyaya dziri kubviswa ne-election 2000 trust, munhu akabvisa ane email, it doesn't belong to the board of trustees.
hatombori member in the board of trustees. Saka tiri kuti one withdraw on behalf of the trustees, not a member of the board of trustees. Saka yakawithdrawika futi sei. Iyeyo nyaya iri kuinvestigatwa nemapurisa vatova pa stage yekuti vauda kupedza nyaya dzachona dzokuwithdraw kwenyaya dzedu kumakoti. But tiri kuti izvi zvinhu zvakaitwa nevamwe vedu to disadvantage the people. Kuti taisa nyaya kumakoti tiri kubhadhara maloya, tiri kuda kuti justice iitwe kumakoti, but vanhu vari kutibvisira futi nyaya izvozvi tiri kuevhictwa. Why? Because appeal yedu yati takaisa against judgment yanga yaitwa yema-eviction, appeal iyoyo yakabviswa kukoti nevanhu vari kushanda pamwe chete inonzi Workshare Private Limited. Right. In short, ndiri kuda kuedza kutaura kuti isusu tiri kuti hurumende ngaiite zvaifanirwa kuita, Ministry of Lands, kupa vanhu maoffer letter. Despite kuti whatever, tiri kuti isusu vanhu vari muno, it's their right kuti vapiwe maoffer letter. Ine ndonzi Elton Farai, ndogara kunzvimbo yeLake Chiwero, Warwick Farm kuLake Chiwero. Saka zvakaitika ndezvekuti pane madeveloper akauya munzvimbo medu achibva aita hondo pane umwe musha kumuvakidzani watinogara naye muWarwick. Vanhu vaya vauya vakanodhemenja imba yemunhu iye, vakarowa mwana iye kusvika akuwara zvekuti akatozonomukira kuchipatara after 3-4-5 days pamazuva akagara kuchipatara. Saka isusu sevanhuwo vemunzvimbo takazodawo kufaita kuti tirwisane nevanhu vaya. Vanhu vaya vabva vachititanga kutisungisa kubva musi waitika izvi. Musi iwoyo mudzimba hatigare, mhuri chaiyo kuti yadyira, zvinhu zvangu yadyei. Amai vemukadzi wangu ndovanotochengeta vana vangu inini kuti vazive kuti vaenda kuchikoro vadyei. Inini pamba handisi kukwanisa kugara, kana ndishande mushando yemaoko yandaiita hazvisi kukwanisika. Saka taitobatsirawo vakuru venyika kana vanomiririrawo vanhu munyika vatibatsirewo, nekuti inini mhuri yangu haisina mufaro, haisina rugare. Ndakutoremedza mbuya vangu, mhuri yangu yandakabereka inini. Saka ndandichitokumbirawo kuti kana kuine vanokwanisawo kutibatsira vatibatsirewo kuno kuWarwick. Tatambudzwa nevanhu ava maland robber. Inini ndonzi Tafadzo Mangami, ndogara kuWarwick Farm. Iye ndogara kuWarwick Farm. KuWarwick Farm kwatogara kuzomai manje hakusi kutogarika, kune hondo. Ipapo vandatongozosanganawo nevanokwanisa kunge vachiisawo nyaya yedu kumusoro ikoko. Nditori murodhi kutotiza kuWarwick. Nenhau yanga ichitaura namukoma wangu wamaona anga achitaura zvomai manje. Hatisi kugara kana mumba. Iri nyaya yekuti kuWarwick nyaya yanga achitaura yehondo yakaitika yekudzorera kwatakaitawo mukunge umwe wedu avingwa apondwa usiku. Chitiko chakaitika pana iri kutaurwa yeland iri kurwirwa kuWarwick. Kwaiwinzwa mamonya, kwaiuya makombi osvika pabhawa, zvakangoita kunge pabhawa kunge vaingosvika ubva bata vanhu vese vauya papa ubva vasvika ubva vatanga kurova, vanhu vachirohwa tichitiza. Usiku vakabva vazoya nobva vaenda kune umwe wedu, vaiongoita zvokumakirira zvekunanga, ubva vangonanga kuti panhingi uya ndiye ari kuita sei, ndiye ari kunetsa. Ubva vaenda papa ubva vasvika vaita sei, ubva vasvika ubva varova. Saka zvavakazoita vakazoenda kune umwe wedu muyuthi, ndobva vasvika ndobva vamuponda. Asi vanhu ava varitonzi vakazikanwa. Akafa? Haana kufa. Alright. Kufa haana kufa, akazoenda kuchipatara, akanomukira kuchipatara. Tichifona tichibvunza, takanga tatova musango nguva yese yataifona tichibvunza kuti umwe wedu ava sei. Panonzi akaita mazuva anonga 2 weeks ari kuchipatara achizama kurapwa. Akatomboita nguva kana yekutoti kusonwa chekuti vanonzi akasonwa 14 mastitch ari kunzi akasonwa ari kuchipatara. Saka nhau iyo yakatirwadza. Ropa ratakanoona waiti ukasvika pamachoma akaponderwa, waiti ukabata kana pilo yakaponderwa pakarwa nemupinyi akapondwa, waiti ukabata pilo ukada kushina ropa, ukada kushina so kuita ngemvura so pilo yaishinika ropa. Zvakabva zvapa mayuthi hasha, zvokusvika pakuti mayuthi akabva atsvaga kuti chiri kukonzeresa chii. Ndobva taona kuti aiwa vanhu vatakagara navo munzvimbo matigere makauya madeveloper, but madeveloper aya nenyaya yekuti zvinhu zvavo hazvina kurongeka zvakuita kuti zvikonzerese hondo munzvimbo. Kwakubva taenda kwekweyo ndobva tachitanga kunetsana nemadeveloper aya kuti aiwa nguva yamamusimo imi muno mamusiri kupondwa vanhu, kwakusina zvinhu zvakaita sei, kwakusina zvinhu zvakadaiwo so. Saka ndo zvakazokonzeresa kuti muzenge makuita hondo yekuti takazonosvika pakuti takanodzorera tikateera vamwe vagere munzvimbo matiri vakadawo mari vakaenda kusaidi iroro. Tiri kutorwisana nevamwe vanhu vatakakura navo, vataitamba navo,
vakungotipandukira vakutopandukira kana vabereki vavakangozvarwa vakaona vabereki vanga vangorimo munzvimbo yaipi iyoyo but vakupanduka nenyaya yekuda kwemari. Ndo zvakaita kuti tizosvika pakuenda pamusha uno umwe murume anonzi Chizemo wakazonosvika pakunopiswa. Ndakanga ndisipo zvangu asi ndiri kunzi ndakanga ndiripo. Tikabva taenda kwakubvunzwa vaenda pamusha waKeni Chagunda ari kunzi akapwanyirwa musha wake. Ndakanga ndisipo asi ndiri kunzi ndiripo. Kune mazita ari kupolisi akanyorwa mayuthi emuWarwick. Zvinhu zvakaitwa nepovhu but taakutsvagwa hatisiri kukwanisa kugara mudzimba taakugara musango. Totoraramira kuWarwick iwoko ndokwatotowanawo 50 cents yekutenga chikafu. Towana chikafu tovadatiza izvozvi varume ivavo vari kunzi vari muno munzvimbo ndo vakutoita polisi. Inini kumba kwangu inini ndakanga ndiine bhawa rangu rakapwanywa, imba yangu yakapwanywa, vakatakura zvinhu zvangu zvese asi kwekumangara hatina because polisi yacho hatichatsonzwisa. Polisi yaitouya paipegerwa vanhu mastenzi. Hatisiziva kuti polisi yakupega mastenzi here yakuita zvemastenzi here hatisi kuziva. Munombotibvunzirawo kana kune vane simba rokukwanisa kubvunza polisi kutangira padhuze papa kunoku vanoona nezvekunoku White House. Motibvunza kuti polisi yakuita zvemastenzi here. Tiri kungosungwa tiri kungoshungurudzwa hatisi kuziva kuti zviri kumboenda nekupi kuti tizive kuti tichiri kurarama sei kana kuti zviri kufamba sei. Ipapa pandatongodarikawo ndingotaurawo ndakuda kudokwira mota kutoenda because hakusi kugarwa vari kunzi vauya Kenias Chagunda kunzi mota yanheya yapinda hatisi kuziva. Saka tongoti ikoko kumusoro kana kune vanokwanisa kutibatsirawo tikwanise kuraramawo zvakanaka tigerewo munzvimbo dzatigere vakwanise kungori vachitibatsirawo. Taikumbirawo kune vanogona kutimirira vatimiririrewo tibatsirikewo. Apa inini ndakutobva pakamera ndakatonokwira lift ndakatoenda ndakuenda. Nyaya yedu yataitaura yekuti marodhi avari kugadzira 1 they are too wide, 2 ari kurana along slope pari kuitwa soil erosion. Tiri kuti futi rodhi yanga yakananga papanemba panapa papanemba ine matiles yakatopwanywa chikireta chakangosvika chikadhuma. Ndo zvimwe zvese zviri kuoneka izvi zvemba yemunhu anga takazivakira imba uye munhu uyu anotova is very senior people, one of the people vakatanga kupinda muno mune land reform. Musha una harangero tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina mpururu kana mkanyayo mandibaya tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana tese tiri vamwe chete. Uyewererenje takumbira shumba onakanda kutenderere wati pagwara reupenyu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. And remember, Drumas Media taking you to another level. Indonzi Livson Zirevu, ndakauya muno mu 2000. Tiri paland reform. Saka zvakaitika ndezvokuti vatungamiri vataiva navo vakazotitengesa. Saka takunzi isusu ntibvi vamwe vangu handichatovawo neini ndonzi comrade. Ini ndakatozosungwa pari zvino izvozvi ndinotova parimande ndiri pabheiri. Izvozvi ndinotoenda every Friday ndichinoreport. Ini ndine makore anoita 65 years. Munomu ndagara 25 years tichingogara muno. Asaka kouya vamwe maland park vachiti isusu nzvimbo indedu, vati isusu tese tipi kubva tichipiwa mbeu dzokwapuresidenti dzese dzaingorimirwa pasi nevanhu. Saka tisi kuziva kuti isusu toita sei nevanhu ava. Zvichemo tiri kuisa asi hazvina kana hwani kana chiri kunzika kana chimwe chete.
pakusungwa kwangu ndakatorohwa nemapurisa handisi kuziva. Ndakanogara mwedzi ndiri muchitokisi ndikatorwara izvozvi ndiri kutorwara mwiri wangu hauna kutosimba. Saka chichemo chotirikisavo kuti isusu pachedu togara kupi, toita sei. Makaroherwei? Akangondisunga zvikanzi famba handi kwakutanga kundirova. Handina kumupikisa, ndakudi handina kana kumbomupikisa kana kuita sei, ndichitofamba. Iniwo ndakagara muno kwemakore yakawanda. Takaya muno mu2000 muri musango, takagara zvakanyanya tichiti takagara tipanzvimbo. Iye zvinozvi vauya vanotizvo hapazi penyu munofanirwa kubva. Saka tikutoshayawo kuti zvino kana vachinge vadai takatogara tichiti ndopa tagara ndokutoti taona pamusha pekugara. Saka takatandaniswa takabva tinzi tiende. Tinoenda kupi? Hatinisina kwamwe kwekuenda kumwe kwekufungidza pandinganoti hodhi nhasi ndagara pano ndichengetei nezera randinaro pano handikwanise kana kuti kuchengetewa. Munhu angagona kundichengeta kwemazuva mashomanani, asi nemukuenda kwenguva anogona kungoipirwa neni ndekuti ndamuinga pamba pake ndamudena pamba pake. Saka ndanga ndichikumbirawo kuti Mwari dai apindira taonawo pekugara pakanaka, tisadzingwa. Takadzingwa tinoenda kupi nemazera yatinawo yanoya, zvekutoti tinotoshungurudzika. Hatisi kurara zuva nezuva, hatisi kurara nekufunga nekurangarira kuti zvino ndoita sei. Handisi ndega, vakawanda tese tikuchema tichidaro kuti Mwari dai vapindira tagara sekugara kwatanga chingoita makore ese. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.